Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Chengetwa mwedzi wambudzi uyu. Unoona kuti muri vapenyu. Aiwa. Ndakatoponi mvura. Aiwa, tiri vatano. Vanga makati chengetedza isu. Aiwa, zvinotendwa. Ameno kwamabva. Zvini tati tichikaise. Ehe. Sezvo matanga zvazarurwa kudai. Tinotenda. Ndabva ndamazarura nemhamba. Ehe. Vata, mwere wetwe. Ehe. Mhamba iriko. Ehe. Unorita mpaka mwechete zvo. Tozarura kuti mutenda vakuru kuchengetwa kwemuhiri yekutanga kwegore richipera richitanga rimwe. Aiwa ndizvozvo. Kutenda kunodiwa. Aiwa tinozvikudza. Mazango aya zvokwadi naMwari wanga vatizii. Nemwaka watanga tiri wakausina kusvika. Handizvozvo. Kuti unopandu wadari nemazvo. Aiwa. Iwo unondoo wakatika unu. Anditi. Nekuti mwedzi unenge wagara zvakanaka. Wachidzikama. Basi chigare tochiritika idza zvinhu. Anditi ka. Zvino vazukuru venyu vangu havazvinzwisiseka. Vanenge vakungoti handii tinoona changamira, handii tinoona changamira. Kutoti aiwa mwedzi wambudzi uyu. Havazvinzwisisi. Hautikairi semafungiro avo. Ndizvo. Ungatouya kuzongopihwa gwenzi nekubuda uchienda. Ehe. Asi kuti dare. Dare. Vakomana nguva dzezororo ndonguva dzatinodzokerawo mukati memapa kuti chikurukura nevamwe. Ehe. Regore rinouya tinorinonga sei. Ehe. Toripandira sei kuvapwiri. Ndizvo. Vangayambwe sei. Ndizvo. Saka totaura nguva iyi. Handiti. Tete chimbokurukura wane mizimu yavo. Kuti zvii zvavanoda takati deka deka. Todzoka zvedu todzoka hedu vakomana iyi. Handiti. Tinotoramba tichingodzidzisa. Zvakunzi mumwe nemumwe ngaamire nemwana wake. Bata wako wangu ane dimu. Kana tadzoka. Aiwa ndizvozvo. Nekuti tadzoka naro hakuna anenge achiziva. Aiwa ndizvozvo. Baba ndadzoka nera kana kuna achichema kare. Hakuna anonza ndazira kare. Ndatomungira ndinhasi iwe ndiwangu watondinonza. Ndakati chiuya. Handizi. Aiwa zvokuti. Chemei. Unodzwa. Madzudzo sekuru. Nawo matare ekwenyu. Aripo. Ungaita madzudzo munhu akakora kudani. Kukora kudani. Ita senzou kudai. Ndojaira nhamo ndatoijaira nokuti ndakabva naye ndiri muduku. Zvakaoma imi. Mutombodiya. Zvona nhari unendo. Ndezaka ndati kuita kunge nzou kudai njinyi. Muri nzou. Aiwa, kutenda kutsikwa. Ichokwadi. Nekudzimwe nguva muri mudare menyu futi. Ichokwadi. Saka ndatinhwa zvakanaka. Aiwa. Mama ndinopona mama. Vakusairirai kumba kwenyu. Ichokwadi. Enda ikoko. Unopona. Ichokwadi. Makambotsikirawo mukati mematare. Takambotsikira mai vangu vachiri panyika. Aiwa zvinokonzwa zvinotendwa. Kana makambotsikira ndinozvitenda chose. Zvandiri kuedza kuda kuti ndikukurukurirei kana mazwi nematama andinawo mukati mematare ano.
ndiribo mukupangirai kuti mukufamba mukuteka dzara munoteka dza nekufamba kwamunoita. Haripo here matama akasvika mukati ndina kwedu kwacho hakuna anombozvitenderawo ndongoamira ndega ndofunga mukuzviona chimirai makada zvino chikaranga chandiri kuringidza pano ndechemukati memusha wekwana wekwenyu hachisi chemukati memusha wekwamai wechingamberiwo asi randinokukurukurirai nhasi mukati mezinzara munoti imi ndira makavhara makatumburukwa maita uchireketwa uri mukati memusha iwoyo zvekuti vanasikana havagoni kumisa misha inoita chingai chamunobata chese mukati memaoko chinoparara nyangwe mukaita saringu mukati memanje ekwinyu mangwana kunosimuka dambudziko rinotora tsarimbo idzodzo ndiko kuparara kwatso nyangwe muimbiswe nemunhu chino hachigoni kuzozadziswa mhaka munenge maakuonekwa semunosemesa mupota muchipiwa jambwa ramunenge musina kupara kana mhosva dzamusina kuita zvonzi ndedzenyu ichokwadi ndozviripo sekuru nyangwe mushande mudii masango enyu matema muri kutenderera panzvimbo imweyo mungariteka idzi zvenyu muchiti aa pada mizimu yekwangu ichandirwira asi kune wekwenyu vari kutaura kuti kweti ngaatambure nekuti hamuna bvuri riri kukuchengetedzai ada kurasira tsvina dzaka ari kuuya kuita gomba remarara mokonerwa zvose panguva yamunenge muine chakanaka mukati meupenyu zviri kuuya muchichengeta vapweri vano munenge muchichengeta muine chakanaka asi chakanaka chiya kana musisina maakutambura nhasi hamuna wekuudza nhamo kana wekuti munomuchemera zuva ranhasi hamuna hamuna wamunotaurira kuti ndasangana nerororo ndiyambutsewo ndiyambuke kwete munhu wese anokufuratira kudai chawataura chese hachinzwiki mumuromo mako asi chiri kundinetsa marinda mukati memusha wako ari kuita midungwe kudani ari kuita mudungwe kudai asi vakuru vomumusha varimo mhaka vakafuratira musha wavo ndokuita katuriko kumusana kwavo kavasingade kuti vafambe nemhuri dzekwavo vanzwa kuti matare emusha wedu akadini zvokwadi kana ukaenda uchipanga kuti ngatifambei vanoti kwete haufambe iwo uchipinda mukati memusha uchiti ura kutaura nhaurwa dzekuti kairira dare remusha ugotenderwa mburiwe unonzi wasvinuka zvazozviona sei ivo vamwe vakakosera nekuti vanhu vari kushandiswa mukati memusha kune vari kushanda kuvata nevarume vavasingazivi kuti ndivanaani kune vari kutadza kumisikidza misha kubva kuvanakomana nevanasikana mukati memusha vamwe vachiti vakagarapa obva agarapa obva agarapa obva asi vakuru vari kuziva kuti tiisi vana muparanzvongo vana muparanzvongo vaya havachadi kugadzirisa nyaya dzavo asi vanodziziva nzoo ndiregei kana ndakurasika aiwa hamusi ende mukutouya nazvo kunge munotogara ndiri pandiri saka zvandatouya kwamuri zveshuwa ndasairwa kwamuri kuti ndipone nekuti rwendo rwacho ndirora mukutopanga irozvo mwanangu rekandikupangiri chinonzi dar ina handisi nganga ndichisvikirwai ukanzwa munhu anonge achitaura kuti ndoenda kwasekuru shumba kunganga anonyepa handisi nganga kaini inotanga yati isa mashoko ako apa ndimwanzwe ina handidi kumanzwa kana robhata anozviziva handidi kumanzwa ndotaura kuti uya nemwana ugadzika ndione ndoga kuti chinyi uye zvaangaponesenyi handidi kumanzwa nekuti ndo chandakabvira kunyika dzenyu ndicho chandakauya semhepo kuzogara papwere ndicho chandakauya kuti ndizotaurira vapwere zviri kuitika zvakawanzika zvavasingazivi nezvavanoziva nechi chaitika mangwana nechakaitika kare nechiri kuitika nhasi saka ndokoi ndiri muzimu pachinyimo aiwa kutaura kwenyu ndokutoripo shuwa nokuti hapana chapotseka pazvese ndizvozvo misha yandagara inini yakawandisa ndichitama wana wangu zvakuwana kuti regera muzokuru ndikupangirei
Ndini nditori mumusha mako kwanhasi. Regerai ini ndikuronzeri. Handitambe mumusha mevanhu. Ini ndikanga ndapinda mumusha mevanhu ndogara ndirimo. Ndichitogonya. Zvichiri vazukuru vangu chaivo gore rakapera. Pandakati ndazarura matarapa ndakatanga kuvafunza mumwe nemumwe. Ndichimutaura kuti iwe uri kusangana nechakati pazvino. Iwe uri kusangana chakati pazvino. Iwe uri kusangana pakati chazvino. Vakanga vanditsvaga ndinini Robert. Hapana munhu akanditsvaga ndinini ndega ndaivaudza. Ndichinge ndati sezvo ndakuvhura matare. Chirega ndiringire vazukuru vangu vandakabatsira gore rese. Kuti ndione kuti hapana here ari kusangana nedambudziko. Ndichinodai ndiona ngana. Ndiona ngana. Ndikavaudza ndini. Ndikavatsvaga ndikavataura kuti pari zvino pane zvakati. Pari zvino iwe une zvakati. Pari zvino pane chakati. Dzidzisa. Ita. Nanhasi vamwe vakutofara izvi. Ndakapedzana. Vamwe ndovandiri kukwirira gomo. Musi wemugovera hamundioni pamwe nandidi. Ndee ndiri kugoma. Idi mugovera uno. Ndee ndiri kugoma. Ndichimboreva rematare. Ndichimboona kuti chinyi vana vasingaponi. Ndiri wevo. Handidi futi anonditsvaka. Ai. Iwe muzukuru. Mumusha mako mune zvipikirwa. Zvekuti ukaita imba imwe chete kudai. Idzudzo. Iro rakaparwa nevabereki vako. Uri kuzvinzwa? Handidi kutanga ndatarisa mumwe musha kudai. Iwe. Mawakatumburwa makaipa. Musha wako wakasviba. Vanoita mugamuchidzana so. Zvidai vanga vari kuona. Iri rudzoro ndorwara ndichida kwemwana uyu. Wafamba wadzangenyi. Iwo baba wacho ari kurwara nokuti ari kunzira ururai zvamakabaya. Ndati wafamba ngenyi wega. Vanhu upa kwedu acho havabvumi. Wafamba ngenyi wega iwe. Havabvumi sevo. Nakuti chii? Handidi kutanga kutaura kwana nhingi nekwana nhingi. Kwete. Inini zvikundirambira kuri kunzwa so. Zvikundidini. Padare pangu zvikundirambira kuti ndotanga ndanongedza ngana. Ngana pamwe anozopindira hakewo. Asi zvikuru zviri muvabereki vanhu. Vake. Vake. Ndiyo nyakuita zvese izvo zvandiri kukurukura mumusha kuvana. Kana nhasi vakauya vanoona vachindiona chiso changu haninyari kutaura zvandataura kai. Vabereki vako ivo vakaipa. Uri kubanzwa mwanangu. Wondiregerera handisi kuvavenga asi ndinovenga unhu hwavo. Ina handivenge munhu. Ndinovenga unhu hwaani hwako hwaunoita. Asi munhu handimuvengiba. Unhu. Asi iwo uchiziva kuti ikabuduka mbira kaya kaputika. Kava chikusunungure ikaupenyu hufambe. Havasi kuda. Asi. Ndakazomboritaura mumwe musi ndikatsvakika. Asi kana vasiri kudai semaka. Ndinokutaura zvekuita. Chakuudza ndichazvitaura banasi. Ndichakuudza zvekuita. Unoramba uchiramba kubatsira mhuri dzekutambura nekatirikwa kwaunoziva. Vanokazi vakatirika kuti ndivo vakakatora. Nhasi kakutambudza vana. Kwauri kuenda hapana mubwere uri kududuza uchidzokera shure uchitenderera. Upenyu hwako muzukuru kubva uchiri chanaso wakarerwa nemhasai. Wakarerwa nemhasai uchirwara uchida kumonyiwa uchiri usati vakura utende vadzimu vekwako ingadai vakaenda kare. Nyangwe dai zibambo rako rakagara apa ndaiva taura kuti maida kuita sei pamwana. Ndaiva bvunza. Ko ganda racho handinawo futi ninge Robert. Ndaiva kurukurira zvavaida kuita. Kuzvikira nhasi chavakoni vakutora upenyu hwako. Asi zvipo zvese zvakapera kuinda. Mwanangu ndekupa mufananidzo wekuti kana ukaita pfuma ikazara imba ino yati girini. Ukazobvunzwa nevanhu kupera kugurutuka kuti hapana chavanenge vachikurukura. Hachiri chokwadi chaiyo. Kuti vakaitei? Chokwadi. Unoshanda zvechokwadi? Hauna nungo. Uri mubati webasa remajai maoko nesimba. Chokwadi. Asi chavazoshanda kuti chichiisa apa. Kuti washandei? Hapana. Ko kuda kuchengetwa newe wanochengetwa unovachengeta nei? Wanongotitika ndikurwara. Unovachengeta nei? Hapana chandovachengeta. Ivo vakakusungira upenyu hwese kudai.
Nzira dzaunofamba dzine rukato means wane mafeso. Uno achingita sei? Utsinye bedzi seuru. Ngavatangika vakusunungura mangwana uone kuvachengeta. Ndivo vabereki vanozofamba vachiita kuti vana havatichengeti. Asi muri kukanganwa here zvamuri kuita kuvana? Chero wakaribata usingazivi. Ingoti ikanai vana vangu. Katifuani yupi kuti njeri njeri. Pamundi ngadini. Tingabatsirikana neupenyu. Mukufamba ikoko. Ndimo mukutsana nangu kuti bambo. Pamaka titikira paya mukadani mukadani. Ai ndizvo zvazvoita kuti zvidai. Padadai chadaiwo. Zvingarerutse upenyu hwevana. Hamuna kuri kuenda mwana. Enda usiyo kwaunotambudzika. Wangoteka ida uri wogabudani. Asi vamwe vako vane matambudziko vakapfuura ako. Shuwa iyoyo. Zvino dzidzo rako muzukuru rako ichichapinda kuvazukuru. Kuzukuru bvi. Nevane vakwasha nevane vakwasha. Vatotambura izvezvo vana vakwasha. Zvinoenda zvakadaro. Iwe wacho kuti uchekwe nemhereza wakabereka pano. Hapana. Wakafana nemunhu wakabereka pano. Miti yangu yaiita kuti ndani nekuti ukaidya inogona kutokupodza mudumbu uchirwadza. Sure. Iwe unodzani. Hapana ndinoudza. Kana ukutaudza ndiani unotaudza. Ah, vatondinzwa. Idzi dzoroga roga badzi. Mararamiro ako muzokuru kwandiri haa. Zoserwa zvipo zvaunga uinazvo mukurarama. Kona kuyambutswa pakayambuka vamwe. Handizvo. Chino kuyambutsa moyo wako nekutenda kwako. Tanga. Ndicho chichakuyambutsa chichakusundaidza. Nekuti vekwako vane mapfuro. Havanoroza kare mukati. Enda vazivuga kuti iwo bamba vako ivavo. Vamwe vanozopindawo zvavo. Asi haa. Mukuru wako akaoma mwanangu. Marwadzo senguru sa ane mazano chaiwo chaiwo. Tarisa pese paunoda kuedza kubatsirwa. Anitanga kuneta ndive kuti vari kubatsira. Ah, vane zvavanondipinda nazvo ndakambobva kuuya panapa ndataura naRobert kusviba mwedzi wese kusvika ndipinde muNovemba. Ipapa so ndikutonzwa kuti ndanga ndakuda kutosviba nanhasi ndikutonzwa kuti havatotenderi kuti ndiuye kunobatsirwa. Vanobva vatondisvibisa zvokuti ndisvike mumatara handikwanisi neenda kasviba. Ndikati ndiende kuno kundosviba. Ndikati ndiende kuno izvi ndangobuda pano andaudza. Unzi unoende ipi? Eh. Ndimwe ufuna muri pa bus stop. Eh. Oh ndakuziva. Ndandiziva. Yeah. Eh ndiye. Yekuda kuno mufumisa kana kuda kunofumurisa vanhu. Eh aka. Takatomuridzira chimukiro changamira titori munhu. Eh takatomirira kamuno ndokuti hari katichibvunza munhu kuti ko mapapi? Kanzi ah ndakanzira kupinda kutonzi nevamwe ndoda kuzvira kuma ana aidza vazviba vazviba ndiye kwa vata vadati ho iwe iwe ndiye atoseka ndikati ame poza kini ini ama ichava imi taitori munhu ndakusimuka kuti bhazi ramira kudai anzoona ende munogadzirisa yepo ndakuchiona mukoma zvikanzi makasviba zvichaita nai mwana eh imhepo wai ameno sevu isingari kuti upone eh ingadai zvitatu apa neimwe ndima Vapaya, nanasi. Kupirati papa kusvika ndipinde mumbudzi kana kuchena nandisina. Oh. Nandisina kana. Isvo ndorapera ina ndakatoti izve ndikutonzwa kubatikana kwekutoti ndikutonzwa musana wangu kuti ndautosviba kuti. Mungwese kana kwakanaka zvezve ndosviba zvekuti handikwanise kubatsirwa. Amai wangu imi. Eh. Aiwa ngazvipere izvo. Ichoko adisebu. Zvazvouya kuchina chaivo. Zvino unosvika kukunzwa. Amen. Wakabereka vana vangani? Ndine 8. Mwana ari pa 2 ari pasi. Ko mbarume vana ipi? Ai 1 1 uyu andinaye mudiki ndiyo andinaye baba ari pamberi. Saka muri kuti vasere vana baba vasere. Eh. Amai we. Marume rachi? Murume wani ndiri nhare nzo. Eh. Murume wani mwana wani. Mwana wake. Varume 8. Varume vasere. Okay. Varume vasere. Ho. Eh. Varume 10. Vana 10. Saka 2. Yeah. 2 ari basi. Ha changami. Ndo nhare. Murume ava. Varume. Eh. Ne vana 10. Eh. Ndangogara neuyu atichawirirana. Eh. Ndikangobereka mwana wake atichawirirana otoenda ndosa. Pamashure ipapa ndopandai kudze mukoma Robert ndakazodziona nhamba dzenyu pamavhidhiyo. Eh. Ndopandaka kufonerai ndakabereka mwana kuti akanzi moyo kumanesi vachititi moyo hausi moyo wamwari. Nekuti haiti akaisiye moyo. Pangoro zuva 1 nechi 2 afa. Moyo wangu wakaita sei?
angachinzi ane moyo uni mvura akazara mvura saka ana chiremba inditi moyo wenyu zvauri izvo zvitakara paona kwaanda dai asingakure dai uri wamwari endai kuchiwanhu kuti mwana wenyu aite sei abatsirike ndavanaenda kuna Ruimbo Makuti paakandifonera foni dzake kwadzakasvikira manje vanhu vatoka kuti director andirazosvika zuva rekutoti ndende ndinobatsirwa nemwana bhato munin'ina wangu kumozambiki bharumwa nenyoka bhato hadzadzi yangu akangorwara 2 days nemusoro bhato ndo zvandiri kutaurazo kuti ai manguva ari kumba kwenyanihisa vanhu vatanga kufoita dunge kudai bambuko wakanyatsoita sei chaizvoizvo izvezvi dai ranga nemari yakakwanira dai ndatoya nawo nokuti pari zvino haakubvuma kubatsira nekuti kune kwatakamboenda ndakatombosvika kwasekuru tatsvu ndakatosvika kwasekuru tatsvu wakatombobatsirwa hande pakuenda futi paita popo tonowana vatete hanzadzi yavo tatsvu bvaaramwa zvazvasiyiwa zvakadaro ndabva ndaenda futi kumwe kunobatsirwa futi zvazvaramba asi vachimbonzi mimi sekuru izvezvi wanga vachitonditi vari kurwara izvezvi vari kunzi mukare urura zvamunazvo izvi ndokuti muite sei murarame murapo saka vaakuda kureura nekuti vada kufa kurarama vakuda kuchirarama kuti handina zvandoziva ndakambotora mushongo nguru wekuti ndiurai nguru dai ndakauraya iwewe nehanzadzi yako idiki saka hanzi wakapanduka kudii nyaya dzacho dzavanotaura zvakokufunza handisi matenderera kuizao varusika vachibatwa ndizvo inini wakanga wambosvika pano aiwa ndandisiyo ndavabatawo senyi pano saka ndataura kuti zvese zvamuri kundiudza ndakatozvinzwa kudhara ndavabatawo sei pano naimuviriwe kana kusatenda kwavo kwakadii aiwa kanandi vada kuti tiite zvekuita sei tiite mukombe woupi kuti vazvizive kuti vane zvavakabata kavangotaura kachokwadi vapone vaponese mhuri vasununguri kana kuchizofa vanofawo mhuri dzasunungurwa ichokwadi vapomana pamwe kutorarama kwavo saka vari pachabwino kutiwo tikasvika pachabwino panext farm panonzi pashumba zvemunyati pai ndipa ndinogara aiwa ai baba handidi zvemunhu anotaura zvokwashumba ndava nekuti baba wako neita ina handingamboiti zvababa wako zviyani kuti ndoda kuchengetiwa nyange dai ndaini baba wako ndoda kuchengetiwa nevana vandakabereka zvino kana ndotora zvinhu zvokuti ndaakutoona ndega kuti zvinhu zvoshaisha vana vangu ngazvisunungurwa ndiona kuchengetwa nevana zvakanaka nekuti ukati mwana ndipe tsvigiri haana anouya anoiwana kupi godo riri kutoenderera mberi zvinhu zvako zvaakuti unoshungurudza vana nekuti wanyimwa tsvigiri hauna unyimwa asi handina ndizvo zvino inini bambo wako iwaya mwanangu dambudziko ramuri kusangana naro mumhuri makawandisa mune dambudziko rakafanana asi bambo wako ivavo ndichavada pano ndichavada pano ndigone kuvadudzira zvavakaita sei zvavakaita kuti vakazvivambisa sei uyezvo zvingaperi sei ino vanhu vane nharo ndovandoda inande ukazona ndaurayamwaka wandishungurudza asi ndinotoshinga ndinombozhinga asi ukaona ndakuti aiwa ini handichadi ba wandishungurudza zvizvo asi ndinoshinga nekuti mwoyo wangu wakati sindi mari iyi ndinoti shingei zvino iwewe wochipanga mubvunzo wako waunoda kubvunza muroi ndiyeyo angobatwa pano namo ndidzodzi kana paine pasara iwe uchindipangira asekuru pane papa pasara hapana sekuru ameno pamhepo yeinzi mune ngozi musha medu mumvirungoputaurwa ndizotishamwari bambo wako wakauraya vanhu vakawandisa handizvo zvengozi tozvombozviona baba wako ndiwarombodiwa pano asi uchibatsirwa hako asi kana vangoti angazvipedi zvakadaro sekundozokudza aiwa zvekuita ndokuudza aive otikomba pangu zvegomarobhatana vangu asikana vese vakatozara pangu uya kutoita ndakutoshaira kuti mhepo yangu ikuenda kuwana uyabereka mwana wani uya pamba udzokera kune mumwe woita wechiti uya pamba saka zvinosvika kupi saka vatosvika kugumi ku vachatosvika wakadambudziko ndiweka vakaturikwa mhepo iyeyo nezvibereko zvako zvakangoda zvinonga paizwi ganhuro apa pakamuka hamudiwo vakwacho vanouya kuzoti ukuukutauya zvino ari ngopiwa mwana wake udzoka pamba ari kupiwa mwana wodzoka kwete
Wana wato sara zukuru bamba bache papa. Ini nwache na wada bato. Maanye wa zukuru wakani? Toru. Ya muri zinza. Ya muri zinza che. Muru kuta ura uti wana ama mungi. Wana wa muru kuta ura ntani. Ntua. Wasukuru. Atinga temele muti paninga. Ishu. Na maya upoli. Inini chabana kususuki zira. Nandishu. Baba wachitewila. Ishu kwani. Musuno ya baba wakurupa tanufanangari. Ndina ya ndiju. Tatabu isi ya nyayi mbatari muna. Ndina ya ndiju. Saa. Ishu kwani. Ndawane kutitika sadara apana kwa titiku ina wani. Aiwa apana. Masangu matema. Ishu kwani. Matema. Apana. Ama zuzu sebu. Obele kila ushandi sikuwa bazi? Iye. Neva na neva zukuru. Jesus. Ndiyo watuwa wakazi ya ushu. Hmm. Ndiyo kwa shiku inda. Kana wa zukuru wa kumunza mazi wa nasi na kana. Chikiri. Kana kata ufumba. Urukuti wa rukuti wa rukuti itanishi hiwa zukuru. Haa, apana. Ne zuzu. Apana. Ite mundi nasiri hiwa kundi kumese usangana na kukonyo kumba isipi. Ayu, njuma, zukine mashoko angu, kana mine chamasara nacho, asini njuma taranda una, kutunduwa haipa muri, bazi njupa na kumira. Haja sara pana sebu nuti madifamba cha imu cha imu mataka, mama nji chito ziyo. Sa, imu baba, mtanzo wabijiti wano ramba. Vai ramba, vai ramba wachiti. Vai ramba wachita nzi ama zangu na babu wangu, njupa mwaga rumba. Ina ndiziziwe. Asiko jinozwa nuti kuni kwa ndaka mputura jitumwa. Kwa ndaka mputura jitumwa? Kwa ndaka mputura jitumwa ndichinzi ndicheku ura ya nguruwe. Tindinyato ura ya nguruwe. Saka ndaka ona nguruwe zaka rau zira zisiri nguruwe chati zaka kura udarikaji nguruwe. Kupiko. Andi siyo kumasoe kwa taka kurira. Ura ya nguruwe zemusangu? Eee. Saka hiyo wakata nzisho ni pamune ya kandi tumakasimba ya nukite tumiyato ura ya nguruwe. Anzi ndaka ndabuma utindakasimba. Saka panda kanzi ndaka simba ipa, panda kanzi oi chitumwa ichi. Munuenda nacho kweta se, kovima. Kutora chitumwa ichi kweta kuna kovima. Kwa wana chunguruwe chuwompe, ni chidiki. Saka anzi wakanzi munuura ya mguruwe zuzu mkweta se, mkazuwa. Iwa kanyatuzi wa se muna garaji vima. Kata iwa izazisiji, mguruwe zi. Shatua chumishu mkazwa ndukuona ichi. Ndopo waka siya kufura kwe mfuwazo kira kupi. Umbafu waenda unuona munuwe zuka chini. Anzi hiyo wasatu wataura ya katanga utu wanduo nerele. Awusi munu mshinu, ndi chindi tase, chindi badara. Anzi hiyo buwa msira chitumwa chie. Asi ya wana kubadara manje, maria hidi waneche, ni munu uwe. Saka ndrupa ruku nzipaka sanduka ibabu manje. Kura tiza kuta, awana kuzosa chie, chinu chie, uku munu chairi furekita uti chichiriko. Kwa wani, muda wana chuzosa na nerele. Nduma taura ya wano iti. Sa kubaipa hapo. Imimi ni mnina wakaru mwani nyuga ni andazega wachara wakashaya upenyu wenu mwongo kamera sini wakaka umano kutama iwe duwa ito mbushingiri na ufamba nesu wachiri kura nama na iyo babati chifamba wachingu uzu wa same store asu wa singa tauro ta banesha nakaito wachingu uo tika tika mafamba maifamba imimi baba na amai inini baba na amai nemurie duwe masuika ikuku anachiri baba ibata kutichi. Waito bata isho shushu kuti baba wakatora china. Asiwa ingo tindaka mtosira munu. Ndaka mtosira munu. Kushikira amai wafure. Anzazi yangu, mningina wangu wafure. Anzazi yangu ya ipure. Wachingo taura shipi. Ishushu. Iko zino shu wako wara manchi. Ndopo wakuta shushu andaka tora chini chocho. Ukuwa. Nyana zacho zingukano wachi zitaura zinyaso nzugisisika. Nukuti ndino so itahasha zikuta andi soteri na shu wanuka chila. Saka wakatora wachiri kukusiwa. Wari kukusiwa si munu wacha katofu. Ako zinufaka nga zinu kukusiwa. Nukuti kutahara. Akatofu. Saka fanyi na munu sukunu. Ndiya kubasira panu. Ndiya kupa mshungomu.
fambira dare kuti ufunze kuti ndosvikepi ndodei upi wamazaro nevakuru tarisa vakazosvika mugumi haufi wakanaka muzokuru unomunakira murume asati akupa mwana zvinoenderana nemhiko dzakataurwa kunzi anofanira kungopiwa wana chete unenge wakanaka panguva iyo nguva iyoyo ichingodarika basi waipa iwe chinokupa kuti useme murume ndiwo baba wamakapiwa yekuti ndiwo murume wani wako nandizvo saka unenge wakunzwa kuti murume chaye akauya haachaendirani ndaakunzwa kumusema hamuchavirirani mamachonge maviri mukadzi apa sezina ingavaimba iyo ingavaimba pamwe waitombobata uchibhura mwanangu ndichazviziva muti pane akashaya kurwaira ipa pagumi varume hamana akarwa regaitinzwa ameno munotomborova tikadenana ndotorova apachanorwa paurume kuchaanombonzi nhasi ndinokurova kutorova mukanya kutopedzerana kutorovana kutotama utombonogara ozodzoka futi ukaona zvanyanya utoenderato nekuti pazvibhagira pachidimba hamurovani itai munorova kurova kuite kubogwaana unorova mega kuponda mwana wemunhu woenda kuti arivagarire izvozvo mavanza vairanzo vaita mbiri yekurova varume kubanha chaiko chaiko aiwa chisingaperi chinoshupa handivavariri zvinhu zvakadai ndinovavarira chakanaka chakanaka chandinoda chimwe zvinhu zvinokwana kuita zvitatu zvandiri kuona kuti izvi zvine dambudziko kutanga ndibaba wenyu mbiri dambudziko remba tatu chinobatiwo mwawo ina ndechevana vakamurwi panyaya dzavasi vedzinza reimomo tomboti dai vaive vedzinza rimwe chete dambudziko rafanana sei rinofanira kusiyana mumwe nemumwe dambudziko remumusha make asi riri kubva ranobatanidza dambudziko riri kwamuri ndoriri kupinda pamuri zvinonga isiye matambo baba wenyu ndowandida kuona asi ima handiregere kukubatsirai nekuti ticharwisana pakati ipapa nekuti mangwana ndida kuzoona kuti imi mina baba wenyu ndiani mukuru mangwana tigone kuremekedzana nekuti tikasazivisana zvinonzi muiti wezvinhu hapana paanotadza kuziva kuti mhuri yapoterera vakuru vanoti madziva ane chinyaya ane nzivi hapana munhu anotadza kuziva kuti vanhu vaya vane kwavadini kwavapoterera zvino ini ndiri kutitaura ndiri pano kuti ngava weitionani nekuti vakasauya vachionana tichada kuzozivana kuti mangwana ndiyane mukuru nemudiki kuita kuti mangwana tisadhiirirani sangava uyetionani nhaurwai tisati taitanga nekuti tikazoitanga taakusvika pakuti tida kuona kuti tisadhiirirani zvichabuda here ndinozviziva kuti mangwana ka pada vangazoti ndinda vapedzisa namaisha vakuda ndiwo maguma azvo ndiwo maguma azvo zvanaa ndida kuramba kutaura zvianazozvitaura zvinopedzisa ndazozvitaura izvozvo nekuti ndiwo maguma azvo ava ngavatouya netsoka dzavo pamukuva uno vachizvifambira topedzera nditotaurira nyaya kuti toita sei kuti mhuri dzipone nemabatiro avo avakaita iwayo ava kunyepada kunyepa kutanga wakatora mushonga panzvimbo imwe chete chavanziwa nichivapfunza musi iwoyo vakatora panzvimbo imwe chete mishonga yavoda kutiparidzirana sei nemafambiro avaita mudzin'anga nichavaudzisa tiwanzwisise zvandiri kureva izvo zvino hazvina maipungana ini pangu newe pari zvino ndamupangura asi tichiri tese ndine nharo chaizvo tichiri tose ivo muchiri pano tichiri tese pano kunyaya dzatiri kutaura todzigadzirisa sei awa tiri pano nhasi tese kuti masvika mazodzokai tiri pano tose nhasi hakuna anosimuka asina kupona panguva hapana anosimuka asina chaaitirwa kungoti aitirwa matara pati tataura kana tataura matambudziko nhamo yapirai
Iniyo ndiyo ngocho maziva, asi nda maziva ndakuudza. Namwe yape pakati pedu. Aiwa hapa. Pane chatapedza? Hapa. Aiyo. Tinosusukidzana. Sakuruwa zvapedza kutaura nemi kudai muchibuda muna kwamuri kuenda muchiri pano sekuru vachada kukubatsirai pamatambudziko enyu aiwa ndapanzi vakambona nawe.